tisati tanyatsotanga zvedu tirakuziva kuti imimi munoitwa ani vakawanda vanogona kuconfuse kunze uku. Right, aini mastango igondo akawanda. I think kuhondo yanga isiri element yekuti waingomuka wototanga kusvipa zita wainopiwa mazita. And I remember 60, I'm not forgetting 60 patafoma zanu pa Lusaka. I was there. I was not directly in room. Amna vamgabe ni ndandiri panze zvangu. Ndaitovesa moto chituma chagauni ndanjiri mfana. Waimfanga ngokamutsa mazuva acho because saka mazuva acho wayo vaindi comrades pana. Ndaigadzirisa zvinhu. Taigona kana comrade jazia vakabatwa vakaita mhosva kana vakadi India inogadzirisa kumeka sure kuti vapona. So I remember 66 pazopisa pachinoinda ndiripo futi. Ndakazonge ndichinda ndichinononga ma cartridges ema bullets post ayada for Ningriba ndakazo capture na auditions. I think just 500 meters from the battlefield. And capture ma British ndakasora ne accent ndokusazondisiya. I think makore yanga ma formative years. So kuhondo kwaida mwe munhu ane skill. I think 69 thereabouts Jinimbi ndopa akanga ari ndopa katanga feud yake na Java. Because I remember very well kuti issue was not because of because vakati ma battles pa Insta. This was 69. Okay, 69. Instagram yaibvira ipapo waitoenda unolike munhu. I think mama stangu ekuhondo master yekuti like pana anona vana teurai vana indi ndaitipa vanhu master kuhondo ini ndaitopa vanhu kuhondo because saspana ndanga ndine ma ways angu ndaita kakurotswa like kuzota pane chimoto saka ndikana ndakarotswa ndichicapture ndisina way out anditi ndaigona kuti munhu arikuzondicapture ndichizoziva phone number dzake. Anditi mazuva ndaidila nema prophets a lot. Boys rese ma prophets aya ndaigona kuti kana ma relations ayazondibata ndotomudza kuti number dzako 0773 because back then yanga iri 0912 yanga isati ya 77 yanga iri 912. This was 69. So 70 Jinimbi ndopa azobatikira achibva nepadombo shawa panyamanda. Namvana anonzanu uyu Java. Their fight was intense because I remember then Instagram was different from now. Wajina kunomamisa munhu ipapo. Wanga usina time yokusora kuti hanzi ma beef machichi kana uchingo like munhu waingona unonza no iwe ndoku like kana usinga like munhu watinomurwa nenyera. Saka nyaya yacho yanga isiri nyaya yekuti yaida the faint hearted. Saka Rolls Royce nguva yoyo yanga yatoko here. If you go back to Leander Star Jameson and gore rapinda munomo, that was 1890 vachicrossa apo vachirova the great trek yavo and vakairova great trek kubva Fort Tuli vachirova Fort Vic Fort Chat vachosvika Salisbury vanga vane ma Rolls Royce anonzi munomati machi maedition aya angari ma Rolls Royce kune ma Phantom kune ma Wraith iwayo. So but now the challenge was kuti magandanga manje anga aine isusu sevakomana anditika tanga tine ainzi mafit aya aitokurira ma Rolls Royce because mafit aya ndo aya tsoka ndo mafit acho fit so maybe inini chandura kunyanyonzwa ndechekuti vanhu vakawanda vari kunyepa nezvezvinhu zvaitika kuhondo usually mabone free awanda muno mupfura vamwe vacho vakarwa hondo as one of the few people vakarwa hondo. Kana mukakwanisa kunyatsotipawo detail of what transpired from the beginning to patakazosvika muna 1980 makuti president ndo mutungamiri wedu 59 Burombo ndachiri mufana those days. Burombo 59 akanga atotanga NDP ndobva yaitwa ANC ndokumbovhundutsira but ipapo ndopana ndiri kuona kuti maroots Julius Malema anga achiri kuANC. That was 1959. Julius Malema was still there na Mosua Lekota with defense. So ipapo it was intense
ndobva 70 50 60 zapu ichizouya na mudhala wetu ngomo unocha wakaona zvetu remadrezi rari harinambotanga paakazotiza paya payaka after 80 sakudzinganiswa na mudhara zvetiri rakatotanga ipapo because aitoti akasvika panzvimbo aitongotopfeka dress otorwa pasi. So I remember 61 ichibhaniwa zapo 62 ichibhaniwa 63 paaifirids ndopatatatoa mucheni ndopanozoya cherima because time iyoyo patati meeting yekufoma musangano vakauya muwengi so nechikopokopo ndikabva ndachizano nderipi ndamhanya kunyukenani kuzasuku kulusaka vananodzima magetsi ndobva nzvimbo yanzi cherima. Saka cherima yacho yakabva that day rakadonedza magetsi saka muwengi paakauya isu tiri watemaka hatione manje iye muwengi muchena manje saka isi tiri kumuona acho asi kutiona mucheni mamhaifiridzi vatamubhakati ndosa vachona imba ya the late former president ine mabullet varungu vairova because vaitadza kuona isusuka vairova madziro emba izvi kuti varove isusu isaka wapedza wese wawengi takawadonedza wese. Okay, saka manje izvezvi semunhu aiti akanzwa chikopokopo maibva matanga kuda kugadzira zvekudaiso izvi izvezvi mukanzwa sound yechipokopoko munoita sei? Handiwe muna ere generator yemazuva ano maura enyika kafana mabone free ndakutofunga generator handivhunduki yaiti kana chikopo generator inoita kuti grrr chikopo chato waichera uri mutoilet zvaidzokera zvachida kubuda it was an intense time ene muwengi aiti kana akada kusvika I remember 72 panonzi pachi paaltena farm attack tatina rex navafana vecrocodile crocodile gang ndanda senior then because I'd graduated ndatoenda ku Nachkeng China pandazorwa Russia ndokudzoka Russia ndipo ndakarwa Russia nana Nikita chichi China banarwa China ndoko ndakazonoita instructor wana Tongo comrade Tongo. Saka you realize kuti during that time muwenga ngakato pressure 72 takarwa Altena farm nana Rex ndakamuudza Rex ngati no you know what Rex farm iyi kuti chirove handiti kai tinoda recon yamunoti reconnaissance handiti so takaita recon yefarm you realize kuti wana wakawa waidya chikafu na 8 manheru handiti saka nodya chikafu na 8 manheru it means kuti achipedza kudya handiti wese wanenge waida kudi kurelaxa unzwisa handiti and by that time ndo time atatozopinda isusu tobata chi muwenga adi arelaxa zvinomsiyiwa hawana kudya nozvakasa kuti pafe one because takawana vachitomenya nzungu aitotsokonyera nzungu vachida kukanga maputi chatoita chini maputi vaida varungu vaiexperimenta those days nemaafrican foods edu. Alright, ko pane nyaya inotenderera yekuti hanzi vachamisa vakatodonedzawo mahelicopter vakaputisa chitima somewhere. It might be possible because history yehondo haina anoiona handiti ka zvakafanana na Runaida akadonedza ndege yayo handiti teurai but haina kuzodona handiti akaiti bozangane anti-air unoiziva anti-air machine gun akaiti ndobva airwa besu ndobva yaspina kudai ndobva vanhu vajamba yadona but ndakaiona haina kudona ndakazonoipedzisa zvangu. So ukatarisa anonzani uyu wautaura mufana chamisa uyu I don't think vana chamisa ndo vanga vari kumhanya nekuchikoro nana mutumbuka rimwe boys iri vanga vari vafana isusu tatiri isu taisangana nemuwengi unzwisa iwe ndakazosanga kunzi Cde Mabhunu Mabhunu ndandane ukasha hwekuti ini ndairwa nemuwengi ka dry hands. I remember ndaitosvika paya ndototi right pamusoro iyi kuna squadron commander wavo handiti ndoda kuti Goliath na David ngatingopedzai nyaya yacho pindai dry hands ipapo ndaikokoda munhu ndaishagada munhu kwete zvembichana so key battles ese but kunditi chamisa ndakamuona ka maybe kana vaiparidzana na Guti nana Mutendi because time yacho ndo pachinetsa ZCC pachi like wafana we gospel maybe but mobilization yavo yanga iri right because Tongo aigara shora kuti iwo wemachecha vachatibatsira kuenda mberi. And I think Java ndo panga kutanga anga fight yake na Jinimbi yanga ya serious because I remember 75
74 detente yakaunda mdara wedu former president vakapa speech pa radio Maputo vachibvunzwa nezvakaunda vachiti akaunda mutengesi atinyudza maroro akaita shampopo palusaka unoziva kuti yakarwa shampopo lusaka turned into something mushonga wangu weBP yacho kuti chisimuka nezvinhu yakarwa shampopo palusaka ndo jinimbi ndo I think ndo paakapinza Ferrari I think so yeah give or take mune here evidence inoratidza kuti maybe manga muriko kuhondo maybe zvingave ari mapikicha chingave chiri anything chinoratidza kuti at least zvesure manga muripo mapicture nichata kuti ndo pamune munozomabuditsa tokupa mapictures because pane zvimbwido zvedu zvatatinazvo anditi ana Pokelo ana kanonzi ndikamusikana aka even ana maititi ana Pokelo zvazviri zvimbwido zvedu ndo remember 78 taenda ku 76 kuMalta kwaido inonzi general staff unoita general staff yanga iri vanhu vemuoffice havakaenda kavese ndoko akaona style akapokelo kuMalta if you ask here very well anoza kuti kuMalta because kuhondo taito musaita angasingaende kufront she's too light saka muwenga aiti kana kavachiro kada muzoraji aitoonekwa kuti yellow boniro vana ana chibaby honde nana Magi uyu wenyu Magi uyu magrasi uyu nana Gonyeti taito waisa mufront wachito it was a protracted struggle saka mati ana Gonyeti vanga vari ko kuhondo ndo vamaisa pa insta rake rekuhondo rekuti Gonyeti sada ungoziva kuti kuvaisa pamberi maida kuti vabloke mabara here kana kuti vato Gonyeti aitoti kana paine barricade yemuwengi tatisingatombode zvekupiwa bhomba kana kupatanga tapakesa or konenzi aikosvika achidhuma tichipinda tichiinda handizivo hangu kana mune mashoko maybe amungade kutaurirawo kune maborn free ariko kunzewo maborn free muchatitengesera nyika mune kamwe katendensi kasiri ke wanawondo pane uyu mfana ainzi mfana vanga vafana mazuva acho vana Simon Chimbetu hawaiofana nana Dembo hawaiofana taita kutuma mvurazve unoza ndakaudza mufana Chimbetu I remember 78 ndakamutiti Simon uya panapa iwo mfana iwoka was aimba Simon aiti tiri kuhondoka akazojoina late ka Simon anditi aiti tiri pahondo zvazva isusu isata macomrades andiunzisa ndaranzi comrade Muchapera Mabhunu anditika zvekutoti inini ndaitoti kana pesi pandiri pane pasi pangu pasina Mubhunu unzisa zvekutoti vanhu vandoshamisika mazuva ano ndichifambidzana nevanhu vakaita sana vana Fatso vana Erin chichi inyaya yekuti itolerance ndo reconciliation ndakataura kuti aiwa hondo yapera takureconcile unoziva kuti ndakamuona so pacompound kwanga kuri kuna Chingwe itembwe ina Chingwe ndakamuona so mfana Simon so saka zvakaita kuti manjeka ndege yanga iri mudenga so isvika chimhara so ndo vakamhanya from nowhere zvikanzi chopa kachimhanya ndege ndiSimon Chimbetu chopa ndopakabva rekuti chopa manje unzviza saka pakakazi kati chopa ini ndachikaona mfana uyu anogara achiimba ozati aiimba masongs aida sei aimba masongs aida sekuti pane imwe yaifarira so Simon aiti handigone kuimba zvangu but I will just attempt munobvumidza aiti tichavaendepi tichavedwa hendepi mozao tichavedwa so aimba song iyoyo it was a nice song kwari ndopana zomuti aiwa uya panapa then I sat down naye ndikamunyorera masongs. The first song I wrote for him was Nguwa Yakaoma because I'd seen a lot. I'd lost so many comrades. Inini pa squadron yangu ndindega ndakasurvive. Ndakazoimba Nguwa Yakaoma ndovunza mubvunzo uyu kumate. It was traumatic. Wakamboti iwo uchifamba nemunhu muchofamba road so handiti muri kuziya inini nechizoziya because ndairotswa kuti muwengi arapa. Ndodza ukanangatisa kune muwengi uko pa 310 wamuobva wavhota against nini. Ini ndaizoita manje. Ini ndasingafambe muroad. Ini ndaifambira musango. Handiti from tree to tree ndaikona kutomuka kubva pamuti
ndosemuti ndaitomuka soti uyimuta handiti ndotomuka ndoenda ndichiona muwengi. By the time wakapinda muambush it was too late. Ndo chimbeti ndo pakazokopa yekuti yeah yes easy ndaidaidzira ndakati yeah easy ndobva varamba vachipinda muwengi padakazoti easy yanga yaformation anonzati saka madhense edendera aya handiti ekuhedha like yanga iri Simon was my disciple inini ndakazoti ndiri mumuti handiti ndovafanira vaichera vaimanya nemvura akasurvivawo but he was not part of the squadron. Ndakazotomuka aiona zvesezvo akawanda ndichibva indaidaiwo so chidongorera kauti kuti vari kumuwenga ari kupi handiti ndikuona mufana takufamba kudaka aringodai ndikati kuchii zvikanzi ndafarira zvinomutaa ndikati ainonzi dendera style handiti ndopakazouya ndokuzoti 78 vauya pamushandira pamwe nemunhu unoakina mufana Naison haana mvera enda kuhondo raivegwara angogara kumba aitotla nhopi ari kumba haana mvera ainda ndobva vazouya pamushandira pamwe 79 ndakanzwa ndiri because by then ndandazouya kuma-demilitarized zone handiti kuchangopinda pa Tete province apa tatatora yose taundura tatora Tete yose muwengi anga atiza ndoba ndazoti vakuimba pamushandira pamwe pahighfields variritsa masongs vachiimba but now the fun thing ndeyekuti pane musikana ainzi Juliana anga ari kuhondo ndoba ndakanati Simon akamuimba yenzi Julia. So it was a time yekuti zvazvakaoma imi semabonfree munowisa kuti nhasi muwengi wamukutasana naye hamumuoni asi munoramba muchiklasa magenzi edu. I remember akazorasika zvake uyu Job Scala wiwa. I remember Job Scala akadla beans tabatwa pamamswords. That was before tatazocrossa 73. Beans dzamukutaura idzi nedzako mazvano. Beans aiwa kwete dzavafana mazvano beans chaidzo. Kudla ke beans anodla aidla ke beans but nditaura beans chaidzo handiti akadla beans chienda pamamswords. I tell you